Mazimba makadiko tata nekanguva katisingatauri, saka nhasi toda kuti titaure nenyaya yekuti tibatane semazivese ende musaore mwoyo. Hatirambe tichifamba takadaro, change iri kuuya and everything is under control as I heard. Saka ningirikini ndoda kundimbotaura vanhu vari mudiaspora mbichana, nyange vanhu vari kuZimbabwe. Unoona kana if you are in an abusive relationship for a long time, time inoita separation iwo haukwanisi kuiona nekuti wanga uri mu sort of a prison, the prison that you don't know the time you are getting out of it, the prison that you don't know the year that you are getting out of it. Saka kana uri pa situation yakadaro, even if munhu akauya akasvika kuti uri kubuda next week, iwe wanga wagara 30 years 40 years urimo usina kuudzwa kunzi unobuda rini, unotoshamisika kuti zvingaitika izvozvo. Same applies zviri kuitika kuZimbabwe. Iyi change ndotaura comrade Nyoka Yemabhunu naMudharageza. What Mudharageza is saying, young people must take part in rebuilding our country. Young people have to come up with sustainable projects that can help to build our country. Young people and diasporians need to play a part in the economy of Zimbabwe. Saka munhu anouya achidaro manje, tine problem Mazimba, tine problem yekuanalyza stereki nekuda kudiscussa the whole day painternet nepawhatsapp. Apa pazonzwarirwei, apa pazoitirwei, apa pazonzwarirwei kudai. Vakomana ndoda kukuudzai chinhwara. Uchiona ndichitaura kudai, vamwe unonzwa vakuti uyu murakasha akatumwa neZanu, uyu ndakati atumwa neZanu PF. Hamana kana tichida future yemunyika medu, kana tichida future yevana vedu, kana tichida nyika yedu, if you want to take our country back, we don't need to look at kuti munhu abva kupi, kuti munhu uyu ndeweZanu PF kana what. I've been working for opposition time ever since the formation of MDC. Before that, taisenza politics. Even when I was a young man, I didn't like the idea yaive naMugabe inenge ichibhuli yongodzwa kunzi vanorohwa bhosi kumusha kwedu isusu kuma 1980s I think. Vanhu vaiti vakatadza, munhu akaita mhosva airohwa nana mujibha vaya, aidisciplinwa. And as a young man isusu ndaiona kuti no, this is not right. Pasina munhu andi-influence. So ever since nebehavior dzavo nedzengomanikidza vanhu kuti uyai kumusangano, itai so vachitinha vanhu vachikoita zvinhu zvechibhuli. So I've been an opponent to these guys. Saka now ndakazorealize, because I worked with everyone ari kuopposition, hapana munhu wandisina kusenza naye. Save ana honorable Biti, Anani, Analin Mojongwe and stuff like that. We did raised money yaitoenda kuMDC. Imwe mari yekuti ndikakuudza, you can't even believe. Munototi
wakadi kutorai maidi kutoraini. All the guys who were part of it are here. Vakaita kuti musangano uya kuti MDC imire zvayave yakaita zviya vari muno. But as time goes on, vanhu vakadaro vakarasiswa kuopposition. Kwete urasiswa kuti vaida zvigaro. Those were influential people muno. Vekuti even ana President Mugabe, they knew. They knew about it. Pane vanhu vasingatokwanisi kuuya kumusha. Vanhu vaiteka part pane maactivities aitwa kuMDC, kutengwa kwemabhazi aive red haya, kuita say everything. Mafunds, millions of pounds. Atiri kutaura nezvavo. Saka hatidi kuramba tichiti ninga akaita so. But what I can tell you guys, opposition, because nyaya iyi ndiri kuitaurira kuti last week kwakanzi handei mumastreets, vanhu vakaramba kubuda, ende paida kunzi vanhu vabude, dai vanhu vakangobuda chete, Mnangagwa akatoenda tatopa neimwe stage so. But behavior yatinayo mazimba yekufunga kuti chinhu chinofanira kuitwa nemumwe munhu wakagara. You could see, let's say kana pachiitwa demonstration, mapurisa achipfuura achiabhiyusa vanhu. Unonzwa mumwe akadongorera nepawindow achitora foni achiti, ona uyo ari kutorohwa naye, ona uyo, nhasi kwakaipa, uyo achauraiwa uyo achadii, vachaita sei vanhu ava, anaani, uri kuda kusungunurwa nani? Iwo, what are you doing about it? Nyika yedu iri kubiwa, upfumi hwedu uri kutorwa, maminerals edu ari kubiwa. Takambokuudzai kuti we need to come together, kwete gathering kana unit yekuti mune makagara muchigocha nyama muchiita sei muchienda kwamereki or stuff like that. That's not the unity we are talking about. Unity yatinofanira kuita, we need to identify ourselves. We need to identify our potentials. We need to identify our talents through coming together. Munhu wese wemuZimbabwe, as Zimbabwean citizens, kuti vanhu vakaita zvakati indai ve-engineering uyai uku, ve-Ningiriki, vekuhealth indai uku, mascientists indai uku, right guys, imimi kufield yenyu, itai, let's do road network. Because kana tichitaura road networks, vanhu vanofunga kuti unongonesa tara pamaroad akagadzirwa naSmith aya. We need to redesign roads ekuti tinoisa network yekuti kana uchibva, let's say mucity center muye, it's easier kuti ubve mucity center uconnecta kuMbare, kana kuti it's easier kuconnecta kubva kuMbare uchienda kuGlenview kana kuHighfields. It's easier kuconnecta malocations ese nekuMbare Musika. Animaona moita network yakadaro, and then you redesign everything. Do development iyoyo, kwete kukuya matsito monona matara mopenda nemadota mota anzitaisa tara, mota yatanga yekufamba inofamba ichikwakwanura, 2 days later hapasina chinhu, and pane pasenzeswa mamillions. Why? And we keep quiet about it. Ana Ningirikini vari kuita corruption uku, ana Jacob Mafume, asi wezana. But people are not even bothered. Animon. Vese vana idea nani vari kuuya nenyaya idzi, hapana asiri kuba muZimbabwe. And ndinonzwa vamwe vanhu vachiti takamirira President Chamisa, Advocate Nelson Chamisa, kuti vakatipa green light tinodai. Advocate Nelson Chamisa vakati havachaiti politics. Right? Saka zvavasaiti politics, vakadzoka after 20 years iwo wane makore mangani woti alright ndakudzoka. Pa 20 years funga kuti mabirwo ari kuitwa muZimbabwe mune masarachi. Saka life yedu kuZimbabwe muri kuda kuti vanhu vari kuda kuti iite sei? Why do we
why do we have to depend nemunhu wani kana kuti an individual kuti kana asipo hazviitwi? What kind of thinking is that? Because kana tichida kuzvisungunura, it doesn't concern mumwe munhu. It's about ourselves, including Advocate Nelson Chamisa. It's not time to point out fingers. This is the chance yekuti taikwanisa kuningirikira kuchinja system iripo, system yekuponda vanhu, system yekumanikidza vanhu kuita zvinhu zvavanenge vasingadi kuita. System iri kuponda vanhu, system iri kuba maminerals edu, system iri kutibira upenyu hwedu, system ine vanhu vari greedy zvekuti havamiri kuba. That will never happen. You cannot put your hopes on those guys. Uchita zvatazvitaura so I'm sure havachazviita. Havareki. Noziva kuti pane vamwe vanhu vari mujeri munomu wekuti haatomboburitswimo. That person is very dangerous to the community, to the society, to the country, to the people. Pane vanhu vakadaro vekuti iye akatoburitswa anotogara akamonitwa, vangatoisa mapurisa anogara aina iye chete. Saka zvodhura pane kuti iye agare kujeri. Anomuwana? Saka ndo zvakaita behavior ine vanhu vatinavo vari kuZANU-PF vari kusenzesa system yaparadza nyika yedu. Saka tiri kuti vakomana ava vari kuuya makomureds aya vachiti vakomana ndo zvaazviitika, isusu we took part and tiri kuona kuti kwatiri kuenda hapana, let's work together. Iwo mbavafunga kuti saka mudhara zvaataura kuoninga hapo, saka ina handichaitiwo. Ndoziva kuti pataive kuchikoro pane taiitiswa yavaiti mental arithmetics yekuti it might be times tables yekuti question inongobvunzwa so and the teacher expect everyone to raise their hands. Saka pane vamwe vanhu vekuti aingosumudzawo mbichana kudai iye pasina chaari kuziva, akazonzi ningi ndopaunoona akurotomoka chobva chabvondoka. Saka ndo zvakafanana neizvozvo izvi kuti unomirira, unenge uchida kuti panosumuka mumwe munhu wauri kufunga kuti iwo ndiye anoita leader. Ndosaka people are so in denial. Pakabuda nyaya yekunzi ninga akaita, handingapoint vanhu, I can't mention names kuti ninga akaita so, but makuwa amuri kunzwa hasi ekunyepa kuti ningi naningi vakapuhwa mari. That's not a lie. Ichokwadi. Handisi kutaura zita remunhu, but automatically kana uine brain dzinosenza unobva watoziva. And that needs to sink in your skull kuti vanhu vakapuhwa mari kuopposition. Ende vanhu vacho vandiri kutaura vanozviziva, ende ivo vanozviziva ndoziva kuti vakapuhwa mari. Why? Paive pari kutriple C, I've been muningirikini ma-structures e-leadership kubvira kwe-MDC nekutriple C zvese. Kutriple C ndaive ndaakusecurity kunoko. I knew a lot. Pane ma-documents andakambotonyorera. Inini I used to tell them the truth. If you want, you can ask anyone. Iwe hausi right iwe. Advocate Nelson Chamisa chaiyo president vaya ndakanetsana nawo nenyaya yekudzosa kwa Kupe. Ndikati aiwa iwo ndiwo unotobuda musangano pane kuti iwo unoita zvinhu zviri zvekudictata kuti ndinga anotofanira kudzoka asingadi ngaabude musangano. These people are not good for the party. Ndikamudza kuti ana Hwende ava havasi right, vari kuita so vari kudai. Akaita nharo. And I said these are the same people vatatinavo kubvira pakalonjwa MDC. Don't we have young people vari kukura vekuti vaite take off?
Why do we have to have ma MP anoita 20 years achingori MP? Kuine vamwe vapana vari kukura, how are they going to learn kuti politics dzinoitwa sei? Ukadaro manje unobva waita it. That's why ndichikuudzai kuti behavior yevanhu hamuri kufunga kuti vanosweta zviri right, vakangofanana nevanhu varipo. Saka what we need to do, hatisi kuda nyaya yemapolitical parties iri kudivide vanhu, ndogara ichizvitaura. But anyway, nyaya yandiri kuda kuti titaure nhasi ndeyekuti zvamuri kuona zvese zviya, the things that you are seeing is totally different from the things that are happening underground. It's totally different from the things that are happening behind closed doors. Muchinda is under control. I mean, zvamuri kuona zviya zvaimboitika pana Mugabe. Pakabva Mugabe aiita sei? Aiva asingaofficiate maningirikini ma-events. Aiva asingaiti izvozvo. I can't tell you straight kuti what really it is, but kana uchisenzesa brain unofanira kuzviziva. Haikona kunyemberana zvamuri kuswera muchiita kuti saka ningi zvichazofamba sei, zvichazodii. Vari kuzviziva, iye ari kuzviziva mudharaunda. That's why ari kufenda achibhodona achiita sei. Apera aenda. Saka vari kuti hanzi hatizvisapoti ndezvezanu. It's either unorigona kuregera kusapota kana kugara kumba kwako kana kufurira vanhu kuti musabude. It doesn't change zvinhu zviri kuitika izvi. Tichakuonai futi. Ndimune kumhanya muchiti anganyanya, takazomira takazodai. Vanhu vakadaro takasenza navo kubvira kudhara. MuZimbabwe makazara makawadzi. Especially isusu varume vekuZimbabwe. Tinotori neproblem. We are the biggest problem pavanhu vese, pama-citizens ekuZimbabwe. Vapana vari right, vapana vatori bo, vapana vanomira makaona musuwe. Vachidemonstrate vari vashoma. Vachiti tiri kuda mabasa, tiri kuda chichi. Iyo generation yevanhu vanozviita, vanhu vanoziya stereki. Problem yatoita maZimbabweans tozvisa pastage yatisiri. Haisi takadzidza stereki. Kudzidza chicha wakadzidza. Wakadzidza stereki nyika ichiitwa izvozvo, ndozvinoita vanhu vakadzidza izvozvo. Akichita akapfeka kasutu so netumagirazi akabata doro dumbu riri achitaura zina nebasa rese. Ndozvatogona izvozvo. Cheusi kutoita kunge acharamba nemukadzi kutoabandona family. Zvinhu zvisinei naye zvisingamubenefit anything. Ndozvatoshingirirana nazvo. Zvinhu zvisingabatsire kana anyone. Ndozvatoshingirirana nazvo. Zvinhu zvine varidzi vazvo vanogona kuorganiza zvinhu. Handiti? Instead kuti tikope zvinhu zviri kuitwa nevamwe and then tozvitransfer toendesa kumusha kwedu. But hapana. Kune kuchingori kuaccusana. Munhu akauya akataura kuti vakomana hatite so, hamuoni kuti nyika yadai. Anotanga kunzi unopondwa. Unouraiwa. Kusiri kufa ndekupi. Izvozvo zviri kuitwa kuti mareserves egold ese akatorwa nemachitaya vakatengesa. Nyika haisina hati unoziva kuti kana muchigara mumisha muye pane rinonzi dura. Ndorinoisirwa chikafu chekuti munenge muchitora imomo kana chiri chibage muchinogaisa, kana zviri zviyo and stuff like that, zvichibikiswa doro and you know. Saka ukaona pamusha pasina dura, munosurvive sei? Zvangofanana nenyika. Nyika yeZimbabwe inotofanira kuoperatwa sezvinoitwa anaOK vaya, sezvinoitwa masupermarkets. Uri kuona zvinoita China. Iyo Zimbabwe pachayo ndiye ingadai ichitori nemasupermarkets, ingadai ine mahardware, ingadai iri nyika inotorana mabusiness mukati nyangwe kuna South Africa. Paine masupermarkets anotozikanwa kunzi nyika iri kuwana mari kwakati nekwakati kwakati. Ichive iri involved pane zvinhu zvakawanda. Pane kungoti mune makamirira kuti maminerals abuda motora munotengesa.
As I said, pane macities akavakwa nemaminerals, nemari yemaminerals ekuzimbabwe. Pari zvatiri kutotaura izvozvo. But what are we doing? Imagine the burden iri kutorwa naMudharakeza neage yaainayo. Iwewe une 30, 25, unenge uchiti saka Mudharakeza achaita sei? Dai angoita kumana tanzwa nenhamo. Are you sure? Really? Unoziva kuti Mudharawaya haasi kugara kumba kwake. Unoziva kuti Mudharawaya ari kugara akachengetwa. Unoziva kuti Mudharawaya haasi kukwanisa kuti obuda ongoita free will zviya zvekuti ndakumboenda kumashops. Achida kuti upenyu hwake, upenyu hwenyika yedu huite right. Mudhara haasi kufaitira iye. As he said, vakaenda kuhondo vakaplay part, vakatora nyika, vadzoka nayo. Pane vamwe vanhu vakudzvanyirira vanhu kudarika zvakaita vavakaitorera. Saka ndozviri kunzika aiwa, tiri kuona kuti zvinhu izvi zviri wrong. But vamwe vanhu vari kuti takamirira ningi kwaakarega kuuya. Unodipenda nemunhu sei muupenyu hwako. Ndakakudzai kuti hapana politician anokupa mari. Politics is voluntary. Kana uchiita politics, but when it comes to liberate yourself, that needs to come from your heart. And it kana usingadi unorega. Zvezva zvekuti hanzi isusu kana tisina kunzwai ningi kana asipo hatiuyi. Zimbabwe iri kutosungunuka musipo vakomana. Musipo makara muchiramba kudaro muchidzendei kudemonstration movhara madhoo moenda pasi pemubhedha. Makawards. Mawanda. Saka chandauda kukuudzai zvangu ndechekuti ningirikini. Everything is under control. Musanyeperwe nevanhu vanenge vachibuda vachitaura zvisina nebasa rese. Vachitaura kuti saka ED achadai. Zvakazodai. And chamusiri kutoziya ndechekuti madecisions ari kuitwa iwayo ari kutoitwa nenyaya dzamusingambofungiri. Kuti Mudharawaya akutodraftirwa tsamba kunzi ndaunofa yaningi. Handiti maona. Kwete nesaidi ramuri kufunga, nerimwe saidi racho. Kuti zviite zvinenge zviri normal. Saka kana uchiseenzesa brain unofanira kuzviziya izvozvo. Asi kana uri munhu anongoteera wekuti anenge achida kuudzwa zvava pano vanobuda pamaningirikini pamaYouTube ichinzi chabvotoka chazodai. Haiwa musateerere zvese zviya nonsense. Vanhu vanenge vachida kuita content yavo, you need to understand that. You need to understand kuti nyaya ndiri kuteerera iyi ndeyeshuwa here kana kuti uchidependa nebrain nekuseenzesa nekuasesa maevents anenge achiitika. Haikonai kungoita vanhu wengoti akanzwa chinhu wotofunga kuti ndizvozvo. Saka tinofanira kubatana vari willing, vasingadi hamanikidzwe and don't come pamaYouTube kana pamacomments uchitaura kuti isusu hatidi, iwo nani, regera kana wasingadi. Zimbabwe iri kusungunuka. Without you or with you hazvina basa. Nyange ukati I'm not gonna take part, izvi zvinhu ndezvana Comrade Geza. Yes, that's fine. Gara kumba kwako. But nyika iri kusungunuka. Ende vanhu vari kuparticipate vari kuzikana. Ana madzibaba veshanduko waya. Pane munhu anoshandirana nemuchinda uyu. Muchinda uyu haagari kumba. Iwewe zvako unoti nyakwe parali chaipo hawindi uchitya kuti ndosungwa. Ndonenge uchiningirikira. Ndonenge uchitraya kutaura rubbish paFacebook nepaWhatsApp kuti muchasungwa, muchaita kusungwa nani? Kusungirwa kuti nyika iri kunzi vanhu vanosungwa. But zviri pamutemo here. Pane chinhu chinongouya usina kuisa effort. Hapana. Vanhu vari mudiaspora takati hatireizei mari, paground paidiwa mari yekuti vanhu vainde tiise mastructures ekuti paite macoordinators everywhere. Vanhu vari mudiaspora vakaramba kupisa mari. Mudharakeza akanita it's okay,
siya zvakadaro, we know people vari kusenza. Saka hatidi zvekuzoti munhu anenge I sometimes most of the time I listen to my channels anenge achibuda unonzwa munhu achiti maZimbabweans ari munomu especially mudiaspora asi saka we need to draft a document rekutiita agreement yekuti kana vatora kana zvinhu zvachinja to draft a document yekuti Zimbabwe toisa mapolicies anoaligna neconstitution kuti kana taisa leader afanire kudai ABCD. Saka I was thinking to myself kuti oh, you are only there to draft a document. Pari kunzi hatiitei groundwork yese, you don't want to be involved. Iwo you want to be involved zvinhu zvanaka. MaZimbabweans musade zvinhu zviri easy. Let's wake up. Tisenze, unofanira kuziya pauri pese, unofanira kuzvaasesa. Kuti inini what contribution am I doing paNingirikini? Zvinokuti kuZimbabwe, there are a few people vanga vachicontribute mari kuZimbabwe. Actually 3 or 4 people. Vanga vachibatsira kuti zvinhu zvese zvifambe paground. 3 or 4 people in diaspora, but those guys are they are working very hard. They are hard-working people. Havanzi vachitaura kuti kuda zvinzvimbo kana kuti chii kawani ngoti vamana paita zvakati zvikati pari kuda kudai anongobhadhara mari akanyarara. But tine vamwe vanhu vekuti anoswera achita asina kana chaabhadhara anenge achitaura rafu zvinozodii tofanira kuve part of it, tinofanira unoita part of it iwo usinga participate. Ngatisadaro varume, ngatisadaro. Tofanira kuita vanhu vanosenzesa brain. Zimbabwe yakuita unge nyika isina kana vanhu vanofunga. Ndo matiritirwo atiri kuitwa because takatoiswa they put us at a certain category. Yekuti isi tikaita so they won't react. Tikaita so we simply come on television tichitaura rafu tichivatyisidzira. That's it. 1 week later zvatokanganika. Ndo zvavanotiita vanototi tiri mabhambi. Tiri mabhambi zveshuwa makawards. Vanozviziva izvozvo. Vanhu vari kuita zvese zvavari kuita and they don't care about us. Saka vedu nyika iri kuuya. It doesn't matter how. It doesn't matter iwo kuti hauna kuparticipate. Kunzi zvichaitwa sei? Ningirikini inonzi chi impeachment. Inoita long process. That's what we are good at. Analyzing things. Skwera pa Facebook 24/7. Chitaura kuti muchitamba tsoro dzepolitics so. Ichikadai chinozodai kunyepera kuziya. Hatichiindai paground hapana. Nowana vanhu 3 vandiri kukudzai the whole of United Kingdom. Ine vanhu 3, 4 vari kuparticipate. Kwete kuparticipate kwekuti vari kuti ngati havana chavari kumbotaura kuti vari kuda kuwana. Those guys are okay here. Vanhu vanotambira mari yakawanda. Kana ndichiti mari yakawanda handisi kureva mari shomayo. 70,000-80,000 per year. Havasi vanhu vekuti vanoti nekuti ndikabva kuno ndinonoita something kuZimbabwe. Unotoona munhu ari kuita zvinhu achiziva kuti ndiri kuda kuti kunyika kuite right. Handimaona. Saka vedu hatiitei tiningirikire tibatane nguva ichiripo. Vakangwara vato part of this. But vakapusa manje vanoda kuitirwa vaya vangomira. Kune makawadzika uchaona pamberi. Handiri kuona zviri kuita Comrade Nyoka yemabhunu zviye. Uri kuona zviri kuita Comrade Geza zviye. Musi wachinongonzi muntaraunda apa pane vamwe vauchaona vakumira zvekuti unoshaya kuti kumunhu abva kupi uyu. Saka ndo zvaitaurwa naMudhara Geza kakuti aiwa taneta nevanhu vakadaro ndo vanhu vari kuparadza nyika makawadzi.
ekuti anoda uchi hwamorwa. Amora wacho haana chaari kuwana, anenge aine mavanga enyuchi. Saka sisitimu iyoyo inofanira kupera. Saka tinogona kutaurisa nhasi, but chandoda kukuudzai, everything is under control. Haikona kunyeperwa nezvese zviri kubuda izvi kuti zvedhemo zvakatoramba. Zvakaramba kane kuti hamuna kubuda. Unongoti zvakaramba kunani. Hazvina kuramba, makainzi budai mukaita stay away. The reason yamakatogarira kumba ndeyekuti maitya kuti ningirikini vanhu panogona ita violence. Hanimaona. Saka nyararai. Saka anyway, toswera zvakanaka nhasi tambotaura. Saka mhenu. But ndakaboekana zvekuti nemaZimbabwe behavior yedu hainaonaka. Haina kana kutombonaka. Kupuwa pena so zvamaitwa that was the day yaifanira unobatwa ana Chigumba. That was the day yaifanira unodhirwa naana Chavangu. That was the day yaifanira vanhu vese vaiita zvinhu zviri wrong. Ndo musi wavaifanira unobatwa nevanhu. But guess what? Vanga vatotiza, vanhu vapanika. Vatiza vese. Ima kunohwanda pasi pemubhedha. Amawani chaiwo. Chandinoona ini. Hanzi nekuti ninga hasati auya. Really? Munhu akakuudzai kuti handichaiti politics ndo wamakamirira. Anyway, tichataura later.